Ellen kana mirenya pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nekutora mukadzi wangu uye kugara mose mumusha wangu. Uda kuripa nemombe 8 yone mbou dzako chitupane mari yekare. Akatindwe Golden. Ya uyu Jopera uyu wakatora mudzimai wangu ndakabereka naye wana 6 chigara tese mumaraini nemurume. Saka ini ndakazosvika pokuti baba namai anga aripo ini ndakupauka ndichamboda kugara kwahonde ndichamboti mangu mabhanana, asi panosara mukomana kana baba ndiye akanga ati kana inge ndisipo ndio unozosara ari pastendi. Saka mukomana wakasara aripo atora mukadzi wangu Jopera. Nyaya yakaenda ndakaendesa kuchechi, ndiri mupostori kwaitwani, ndakaendesa nyaya yangu kuchechi. Sangano riri pamanika bhicha pamachi wakati nyaya yako inoda kuti ipere, chokupa mubvangeri wenda naye kunotora mukadzi uyu kuti auye achitaurire pamberi pedare kuti iye haachakudi kana kuti anokuda, kuti isi kuchechi kwedu hatenderi kuendesa mukadzi. Saka ndakapiwa mubvangeri iti pamachi, ndikaenda kujechera, ndasvika awa pamba wangu wasipa wangu waenda kugadheni vari 2 nemurume wake. Takateera kugadheni kwaodzi tikaona rodiridza kugadheni. Ini ndatumwa nemubvangeri handisina masuku ekutaura, mubvangeri ndio unenge akutaura. Wakadaidza mukadzi akati mbuya ndatumwa nedare kuti tiye kuzokutorai kuti muuye kudare mutaure nyaya iyi ichii chiri kushupa nemurume ino. Uyu wakati inini mai yangu nababa, ini kudare kwenyu handiendi, uyu ndiye wava murume wangu. Mubvangeri akati ini handina kuuya kukutongai, ndauya kutora mazwi enyu chete. Saka taakudzoka, tobva tadzoka tasvika uko tobva tataura nyaya yedu. Ndio zvataura mukadzi uyu ndiye akataura endakandonyarara. Nyaya ibva yapinda muna chanamiri, niona kuti mukadzi wazvirasha wada imwe imba. Ndasumuka anozombotaura nawo, asi ndazoenda kumba manje. Ndakakushida kuti wabve pastendi pano awa ndakasvika ndikaenda kwasabhuku akati nyaya yangu ngei, ndikati ndoti vanhu vabve pastendi pano. Kanzi wauya wega here? Ndikati handine hanzvadzi. Kazi wadii mbotaurira hanzvadzi yako? Ndadzoka ndatora hanzvadzi yangu. Hanzvadzi ikati isisu tisati tamboenda kwasabhuku ngatiende toti shamani madherere ako azonyanya kudini kuti ubva kuti iwe utora mukadzi ugara zvemumusha mangu waishupa uyu mwana waisirwe kusina nemukadzi wedu mupoto kuti akakudubura waona mune tsvina. Saka isi tasvikapo nehanzvadzi yangu takasvika tikati ibva pano nhasi aurari pano nemurume wangu wakarongedza uyu mukati waenda pamba pemurume une stendi yake nemagadheni yake neminda yake. Ubva aenda ipapo wakandosvika isitaenda takaita siya tabvisa munhu pamba pasara mukomana. Wakandoita 1 week kubva waenda kugadheni kwangu, vaita mushawo ikoi wawakamushawo nanhasi ndipo wari. Saka inini ndagarawo ndakazouyazve wakaenda pasabhuku. Sabhuku mazoona wazvaita izvi zvekuita munhu mumwe. Sabhuku unoti ini ndiri kundozviona ningasimudza nyaya yedu musina kuuya. Zvakanaka ndiri kuti adaidzwa murume uyu titaura. Wakatumirwa samanisi nasabhuku wakaramba kuuya. Wakazotumirwa zvekechipiri imwe nguva wakaramba kuuya. Wakazoya kechitatu wakazoya pasabhuku tikataurirana. Ati shamani nyaya iri pano ndeyekuti iwewe mubve handiti makada muchato munyowani
Ingaika pamapenzi stendi ape itongoona nemaziso nemagadhiro nemindai chinomboneza chii kuno alright tinobva mhandati kanisa bhuku wape mazuva ekuti wabveka unoti kudini ndikati inini ndowapa 7 days kuti warongedze wabveka waende pastendi pavo hangaiomberwe yapera yoende hangu todzoka ndinogara izozwa mwana uye wafona kuti vanhu vaya vandoripo vari kutotaura mazwi maraini nekuti hatibviba tingatofira pa akuti ndichaite kuenda rekaindi ungazomuka zvimweni mwana ndasimuka rega ndaenda tosvika wasabu ndikati ini sabhuku rako ndaita manje handichadi kutongana navanhu apa vari kubherera ivo indakuti ndiende kwamama ndokuya kwandakazoita pana ndosvika ndandabvisa nyaya chekutanga dare rinoda kuti riziye zvinhu 2 kana 3 kana kuti chingava chimwe chekuti mune muchato here naamai avo kana kuti tipo humbo hunopupurira kuti anga ari mukadzi wako. inini nemuchato handina since kwedu kuchichisi tinototora wakadzikana kana 10 handina muchato ndakaripresenta naye asi kugara kwese muvhileji kana sabhuku nozviziva saka dare manje rinogozaitonga sei nawo pasina humbo hwekuti mukadzi wako iwe usina humbo hwekuti mukadzi wako. umbo hwangu ndisabhuku sabhuku hausi uchapupu nekuti sabhuku anopa uchapupu hwekuti mukadzi wako neumbo huu. hangu mambo kuti tiziye kuti mukadzi wako pana tezvara here handandakasikwa wangu pana tezvara here pana ani anotitaurira kuti uyu mukadzi wako hatezvara uripo asi haana kuuya kana kwagutu saka anouya here tezvara kana achiuya achipupura kuti hongu wanga wakaroora nekuti wakaroora here saka zvese izvozvo nekuti hauna bepa rinokuratidza izvozvo saka teta kuda uchapupu tezvara nekuti vazhinji vanhu ne muri kubika mapoto kuti matare tikubatsiridzei iye zvinezvi ndosakani kwakunzi munhu wese aneyo ngaende andodii andopuhwe muchato nekuti muchato izvezvi madzimambo akuchatisa majority akuchatisa so that munhu unogara uine bepa rekuziva kuti chii kana uchienda kumakosi unoenda kumatare uine bepa rekuti uyu mukadzi wangu handii pasina uchapupu ihwohwo hwekuti tizive kuti mukadzi wako akaroora here wakanga wakaroora here wanga usina kuroora here hapana iye zvezvi hapana tezvara wekuti nekuti sabhuku handifungi kuti sabhuku ndo wauri kutaura sabhuku uyu mwana wezera rako remwana wako nemwana wako nauyo sabhuku vane zera rimwe saka ungazoziye sei kuti wakanga wakaroora kana wanga usina kuroora iwo vanhu vezera rimwe ndo hunodiwa kuti tizive kuti tinge tichifamba nenyaya iyi kuti zveshe wanga ari mukadzi wako here kana maamutingobika mapoto right mene pamwe mukadzi wacho timbomubvunzi wavo kuti anga akaroorwa nekuti uyu atadza kupindura right titaurei kuti zvakamira sei magariro amaiita mamusoro imambo madzishe makamusoro imambo inini baba vakanga vakandiramba kundipa gupuro ndikasumuka ndikaenda naro kuna baba wangu achiri mupenyu kwagutu ndikasvika baba inini ndaramba ndiine nhumbu yemwana womukomana kuzuri yapa uri kumashure kwangu ndadaro ndasvika baba vakati mwanangu
iwe hauna uroorwa ba, handina kudya pfuma yako ba, murume uyu haana kundiroorera ba, handina chiro chake pano, inini ndiri kurwara. Saka mwana inini vana vako pano ndine mukomana ane 35 years handiri kuchengeta, ane tenderera pfungwa. Saka mukomana iye wakanzi pano haagari, nemhuri yako simuka udini udzokere. Ndikadzoka kumba kwaMutare nevana vangu, mbuya wanga aripo. Mbuya akati mai Irene gara pano ndinokuchengeta. Murume uyu andiramba. Ndikagara nambuya vachindichengeta, vachitengesa mombe yavo vachiita wani, vachitenga sipo, vachitenga chese, vachidini chikafu. Mbuya wakandichengeta mpaka mbuya azorware aisvika pahuswa. Mbuya arwara kusvika pahuswa, avo baba vandori kune dzavo vari kuti ndiri kurura rudzi rwangu runywana, ndozvavakanditaurira. Ivo handichakudienda kumba kwenyu. Ndobva ndadzoswawo nemhuri yake, ndobva ndauya ndati tonone papa. Zvadaro inini ndobva ndadini, ndobva ndagara nambuya. Mbuya wafa. Sekuru hapeno zvaakandofungawo mbuya adini, mbuya afa. Sekuru wakabva anotengesa stendi pandandiri kugara papa. Sekuru atengesa stendi wakati inini ndaakutama muroora. Ndobva ndati sekuru ndinoendepi ini kwaGutu ndadzingwa, ndoendepi nemhuri yenyu yemuri kuona iyi. Zvikanzi ini handina maitiro godheni ruta ndazikawo nenyika, inini ndini ndingozvikwanisa here. Ndisekuru baba wake wakamubereka. Zvadaro sekuru wabva aenda, sekuru wabva afa. Uriyoyo ndikatenda ndikanobata maoko kwanga ari kugara. Ndobva tadzokana tete, ndobva ndagara paumba. Munhu wakatengeserwa stendi abva auya akati mai ndiri kugara pano. Ndikati ehe ndiri kugara pano. Zvikanzi izvozvi rongedzai zvinhu zvenyu mubve panapo. Stendi ndakatenga. Ndikati aiwa inini kwekuenda nemhuri handina. Murume wakandiramba ndikaendeswa kumusha kwangu ndikadzokeswa ndikauya pano. Zvikanzi ndati stendi ndakatenga. Handina kupikisa ba, ndobva ndati zvakanaka. Ndagara, ndabika sadza nevana, tatorya, tarara, tapinda mumba mekurara. Zvakazondishamisa ndakazoona umba yakupaka. Ini ndirimo, ndobva ndaridza mhere ndichivhura door. Next door ndiyo yakamhanya chikwinya baba Rumbi. Akauya akakwachura door. Uyu mukomana wake unorwara wa 35 years wanga kutsvira seri kwedoor. Vanhu vakananura vachibudisa panze vachirasa zvimwe zviro vachidini. Village kusvika razara. Village zvarazara. Vabatidza munhu uya wakapisa wabva amhanyira muchikwere mokwasango. Kwako hwanda imomo. Zvahwanda munhu uya uyu. Vanhu village robva ratsvaka. Vaibva vamubata usiku, vaibva vamutora. Zvikanzi wapisira vanhu mumba sei? Zvikanzi handini ndapisa. Zvikanzi aiwa iwo wasiye wataura kuti ndiri kupisa mumba. Saka mumba yazobaka sei? Zvikanzi ndavataurira kuti ngawabvepo handisi kuda istendi yangu ndakatenga, sekuru wakanditengesera stendi. Ini ndibva ndati ndinoendepi nemhuri? Ini ndandinochema mhuri yake uyu kuti ndinoendepi nemhuri? Zvaari kutaura kuti inini ndakaramba kuenda. Baba wakandiramba kundipa gupuro re50 cents. Ndikaenda naro kuna baba wangu namai wangu akati beg. Vana vari kurwara isusu munomu hatidi. Stendi hatisi kutombozvitonga munomu. Isu kutonga yechi muri kuzvinzwa izvo kuti ari kuti wakandiramba. Saka imimi nawo yenyu kuti tizive kuti vanga mukadzi wenyu here chiendai munotorete zvara wanouya wopupura kuti aiwa mukadzi wenyu here kandichi makamuramba mukaenda kuhonde mukabva mandogara kuhonde. Uyu asara achishupika nemhuri yenyu sekutaura kwaari kuita newana wenyu iwo wakomana wacho wese ndimai asara vachidii vachishupika newana wenyu kusvika panhasi amazirume. Imi musipo muri kuhonde mapedza maakudzoka maakuti kutanga kutaura zvinhu. Saka dare renyu tinodhisimisa kusvika mauya neuchapupu unotaura kuti mukadzi wenyu handii we dismiss. Dare renyu ramboyemwa zvitaura kuti mugoya neumbo unodiwa ndaro zvenderamberi. Hatisi mungaenda.